zvinhu zvese zvanga zvakarongwa zvabva zvangoenda mudondo. Yamakateerera kudai so inyaya vision patauya nenhau dziri kuitika iko zvino, nyaya dziri kutenderedza vanhu vakawanda musoro mumastreets epolitics iko zvino. Pane kusawirirana kwakanyanyisa kuri kuitika, kusawirirana kwakanyanyisa kuri kutora nzvimbo panguva ino yatava. Pane zvematongerwo enyika zviri kuitika kuZimbabwe, vanhu vacho vari kungonongedzerana. Ende pane nyaya imwe yanga iri kutenderera nguva yese, nyaya ya2030. Iyo nyaya iri kuratidza kunge yabva yangoiswa pasaidi, yaiswa mubhini nekuburikidza nezvinhu zvakutora nzvimbo iko zvinezvi, nekuti patiri kutambira mashoko ano iko zvinezvi pari kunzi President Emerson Mnangagwa today appeared to brush aside a push by his loyalists for the 2028 election to be postponed to 2030, a day after a tense Politburo meeting during which his deputy Constantino came armed with a dossier alleging that the party had been captured by Kuda Kwashe Tagwirei, which named Chivayo, Delish Ngwaya, and Scott Sakupkanya. He demanded that they be arrested for financial crimes. Speaking to his party's central committee, Mnangagwa said, "It is also important that we introspect as a party, not with regards to our short-term activities, but in view of the bigger objective that our party wins the 2028 harmonized general elections." Saka kureva kuti vision 2030 iya vanga vari kutaura kuti yes, vision 2030 is achievable, inogona kungosara yave vision chete, asi zvekuti uyo atisvike ku 2030 kana zvekuti vajambire sarudzo kana kuti maelection, zvinhu zvekuti zvinokwanisa kunge zvakuenda musango iko zvinezvi, nekuti zvinhu zvaiswa pahold nekuda kwekunetsana kuri kuita vanhu. Pakabuda vaLove More Matuke avo vanova state security minister vachitaurawo zvavaitaura vachiti aiwa, imimi vachiwenga muri kuda kuzama kubvisa vaMnangagwa pachigaro. Ndio nyaya yavakabuda vachiaccuse. Saka vakazotanga kupindurana zvichinzi inini hapana pandingaita zvinhu zvakadaro, nekuti pavakambotiza munyika ndakakwanisa kuvadedza kuti vadzoke munyika ndichiti dzokai mukontinye basa, muenderere mberi nezvamanga muchiita. Asi dai ndaida kutora masimba, dai ndakangotora panguva iyoyo ndakatongokontinya, ndakatongoita. Ipapo vakaenderera mberi vachizobvunza zvekare kuti tiri kukumbirawo kuona tsamba dzenyu dzinoratidza kuti muri murwi wehondo yerusununguko, asi ipapo tsamba hadzina kuzobuda. Ndo pakanga pakatarisirwa zvekare kuti zvoni vaMnangagwa vaifanirwa kunge vachizoenda kuUN kumusangano uyo wanga wagadzirwa kuti uitwe ikoko, asi vakazokanzura mushure mekunge vanzwa kana kuti vaziva kuti vakaenda chete vakomana vanga vataurwa vachinzi vari kuita zvehuori kana corruption vaizokwanisa kusara vari panguva yakaoma, kana kuti vaizokwanisa kusara vachisungwa. Ndo zvimwe zvezvinhu zvakanga zviri kutora nzvimbo kana zvanga zviri kutaurika panapa kuti aiwa, vakomana vaikwanisa kusara vachisungwa vese. Saka ndo pakabva vangoti aiwa, it's better kuti ndigarire munyika mangu, vakakanzura. Saka kureva kuti uko vanenge vakungotumira the foreign affairs minister nevamwe vanotumira kuti vaende vachinova representa ikoko, nekuti zvinhu hazvinenge zvisina kumira zvakanaka pasituation dziri kuitika iko zvinezvi. Saka ndo zvinhu zviripo, pane nyaya dzacho dziri kutaurika. Vazhinji vari kutaurawo zvavari kuona, vamwe vari kutaurawo zvakasiyana siyana, vamwe vari kuti zvoni wiki chairo rineri haripere pasina zvimwe futi zvinenge zvaitika, nekuti vamwe vataura kuti zvoni tanga tatononokerwa chinhu chakanga zvatokanganisa kuti vanhu vambomira kupemberera nditungwarara chete, hameno zvaakaita zvakuti kanganisa vanhu kupemberera. Saka iko zvino pari kunzi vanhu nguva ingangosvika anytime unogona kunzwa kuti vanhu zvatotanga zvatoitika kwakutopembererwa. Ndo zvinhu zviri kuitika, ndo nhau dzatiri kusangana nadzo. Saka takangoti zvakakosha tigare tauya nadzo tikuzivisei, nekuti panapa hatisi kuzoita nhau dzekujambira, tiri kutaura dzese dzinenge dzichiitika pachannel uyu. Panapa tichakuzivisai nyaya dzese, mogara muri makasubscribe, makatena on notification bell, toramba tichingotaura zvese zvinenge zvichitora nzvimbo. Zvamanje manje tiri kumbogumira panapa tichiti sarai muchinzwawo vamwewo vane zvavari kutaura. Maovheti akangofana maZCC izvi. Maovheti ndo zvaakari. Maovheti reno akangofana maZCC. MaZCC panhemia akangofana maovheti. They do the same thing. Ukavaudza kuti muri kubirwa mari, tarira muri kutungamidzwa mberi, ndi muri kubirwa mari, vachitenga ndege, vachitenga mabhazi, vachitenga mafamu everywhere.
iwe unopuwa bepa newspaper raverengwa nomwe munhu kuti ndandofukira newspaper. Rakabva kukwaedza kuZBC. Wofukirwe bepa iye anorifukira. Musi wekuti maenda kuungano kuzuva raSameri vanoenda vakapfeka uniform chena, iye genhemi anenge akapfeka zvitema kuguva rabambo vake, anoenda akapfeka zvitema kuguva rabambo vake. Saka chitendero chamuri kunamata apa ndechipiko ichi? Mwari wamuri kudaidzira apa ndoupi? Unozatenda kuguva raJohani Masowe. Tarirai vana vake navazukuru vake zvavanenge vakapfeka muchitaura zita rekuChifu Masowe. Sei mune zvinongoitwa maOVET neZANU PF? Ukataura unonyararidzwa muromo nepfuti. Asi uri muOVET wakaenda kundorwira sununguko. Unoisa mvuru, unoisa nhingirikini, kisa huchi muti hani. Ndo unowanikwa uri izvi kuwanikwa. Nzimbe dzinorimwa muZimbabwe panana triangle ipo vhali mukwazini mweneza na Chisumbanje amudzizivi price yeshuga. Amuzivi price yeshuga. Kana mukaka Kirimora kondenzi chaiye Kirimora yemukaka yamizivi. Nyama mune ng'ombe dzakawanda ma1000 nama1000 vanhu. Munoziviswa nyama neZANU PF. Kurata kuti muri mbwa dzavanhu hamufungi. Chinokutadzisai kuti kana mune ng'ombe dziri kuma10 kana 20, utore ng'ombe yako ubaye nemana vako udye pagore chii. One yawabaya negore rineri inoreplacwa neng'ombe 5 dzinobereka 5. Saka waruza papi. Mondo shainirwa kuZANU PF muchipuwa chipisi mondovhotera zvipisi zvechicken in zvitatu kana chimwe nezvimachipisi zviviri, puwe chibhokisi chered nechekaki. Makakwana imimi muri mbwa dzavanhu. Dzidzai kudya nyama paimba penyu nemhuri dzenyu. Dzidzai kuenda kuchicken in mundotenga. Dzidzai kuzvishandira mundotenga kuchicken in. Dzidzai kupfeka hembe dzemunopinda mushopu mega. Kwete kupfekedzwa regalia. Woti wamwa tii kubvira uchi. Wamwa tii waisa uchi mumvura woti wamwa tii. Muri muOVET handiri mucomrade. Makomrade. Muri mbwa dzavanhu. Haugoni kutarira kuti uchangopedza kuisa uchi mumvura kuti uti wamwa tii. Woti wadya mafurutsu wadye mbambara. Mbambara nenhengeni. Namazhumwi. Ukatomwa mazhumwi aya anovavira tata matamba aya, woti wadya mafurutsu wadya matamba namakwakwa. Anonhuwisa mumuromo. Mumuromo kunhuwa kuita sesure sekwedhongi. Wadya makwakwa. Kanzi hanhu ati atiri kumafurutsu, kugomo kumafurutsu. Iyo vanotora makondena namakondena kubva muno muSouth Africa achienda kumushoko vachindosheyana vachidya mafurutsu nemari yenyika. Imimi motodya mafurutsu okuti mandodya mafurutsu mugomo. Atadya maorenji kubvira matamba namazamera. Atatodya maorenji kubvira mazamera. Ndo zvakaita maorenji pamazamera iwaya munodya kumakomo kumushoko.